Azanza Gakina uyu ndiwo muchero une mbiri unodaidzwa nezita rokuti mutohwe muchirudzi chedu cheChishona. Uyo muti nemuchero unozivikanwa semuchero weminana nekubata kwaunoita basa reutano nekurwisa zvirwere. Mutohwe unozivikanwa nezita rokuti Gorontula muchiHausa kana kuti Morojwa kuBotswana. Ndiwo muAfrican chewing gum nokuti unoita kunge bubble gum reupenyu paunotsengwa. Makadini? Tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Nhasi tinokurondedzerai muchidimbu kunakira utano kwakaita muchero uyu wemusango muchirongwa chedu ichi cheutano wechivanhu chedu. Zvinonzi muti nemuchero uyu unokwanisa kurapa zvirwere zvinosvika 20 semataurirwo azvinoitwa naAlfred Maroyi weScience Alert. Muchero wemutowe wakatakura manutrients akaita semaproteins, maminerals, mafibers nemavitamins. Chokutanga, mutowe wakanakira mafambiro eropa. Mashandisirwo anoitwa mutowe hakusi kudya muchero wacho chete. Mutohwe senge mashizha manyoro acho anokwanisa kufanzwa oiswa mumvura inopisa onwiwa sezvinoitwa iyo herbal tea yechina. Mvura yacho ndiyo inonwiwa mangwanani tisati tadya kana kuti mausiku tave kunovata uye kana nguva ipi zvayo yatinenge tanzwa nyota. Mashizha aya ihombarume pakudzikisa kumhanya kweropa iyo yatinoti high blood pressure mumuviri. Muchero uyu unogeza muviri sezvinoita gavakava kana tsangamidzi. Unobatsira vaye vane chirwere cheshuga. Muto wacho unodzivirira nekubatsira kudzora kwechirwere cheshuga muropa. Unobatsirazve dambudziko remaacids nezvimwe zvakawanda zvose zvakaita sekurwadziwa nekupiswa kwechipfuva ayo atinoti machest pains. Midzi yacho inodyiwa muchivimbiso chekuti inorapa chikosoro, kurwadza kwenzeve kana kurwadziwa kwevanhukadzi pavanotevera. Iyo inofambidza chikafu chinenge chadyiwa iyo inonzi bowel movement. Muto uyo unokwanisa kunwiwa nemazera ose. Mutohwe nemuto wacho wakazara ayo anonzi maanti-inflammatory properties, maflavonoid nemamwe ayo anorwisa kuzvimba kwemuviri pamwe chete nekurwisa maronda emudumbu nekusimuka kwemaacids. Ayo maacids anetsa hama dzedu mazuva ano. Mutohwe unoshanda senzira yekusimbisa tsaya, magums, dzemazino kuti dzive neutano. Izvi zvichizodzikisa kunhuhwa kwemukanwa inokonzereswa nezvirwere zvakaita segingivitis. Muto wacho unosimbisa masoja emuviri iyo inodaidzwa ichinzi body immune system nanachiremba pamwe chete nenzira yokushandisa ayo anonzi macarotenoid mumuchero umu megorontula. Maantioxidants mazhinji anodzikisa mukana wemauyiro anoita chirwere chegomarara. Tsvigiri yacho, iyo inobva muvana vemutohwe, inokwanisa kubatsira kudzivirira kurapa gomarara rechibereko, cervical cancer. Kune vaya madzimai nana baba vanenge vawirwa nedambudziko rekushaya mbereko mumba, mutohwe unowedzera mukana wekubata mimba nekubereka. Mutohwe unorerutsa kurara nekushungurudzika mupfungwa iyo inonzi stress muchingezi. Iyi nenutrient inonzi magnesium inozorodza muviri nekudzikisa kusvetuka kweinsulin mumuviri. Magnesium inobata maenzyme 700 700 kusvika 600 800. Saka ndizvo izvo zvinhu zvishomanana zvinokwanisa kurapwa nemuchero wedu uyu wemusango unonzi mutohwe. Tinofara nekuona kwamaita chirongwa chino semazuva ose. Saka kusvikira patichazoonana muchirongwa chamangwana cheutano hwechivanhu ichi cheFarm 4081 tinoti murimi munhu, ivhu ivhu, ivhu ndiro nyika, hama dzangu. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa ayo anoita Doors Cave Rabbitry retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai meseji yenyu paWhatsApp nhamba dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671, mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare, varimi.